Taungana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno tiri mukati meChikurubi Maximum Prison. Umo matiri kuona vasungwa vari kusanganiswa nehama dzavo muchirongwa chinenge charongwa nevePrisons chinonzi Family Week. Apo vasungwa vanobvumidzwa kuti vashanyirwe kwesvondo rese vachiyazoonekwa nevadikani vavo. Taura zvakare naLucius Mose uyo ari kuti anofungidzira kuti akapomerwa kuti abata mwana chibharo kuti munhu waaishandira asamupe mari yake nokuda kwekuti umbowo hwacho hukuratidza kuti ndiye akabata musikana uyu hauna kana kumbounzwa padare. Ndonzi Lucius Mose, ndakabva kwaMurewa ndokumusha asi ndakasungirwa kwaRusape ndokwandaishanda. Mhosva yakupinzai muno muChikurubi Maximum ndei? Makapuwa makore mangani? Mhosva yakandipinza kwandaishanda ikoko ndo kunova kune vanhu vakandipomera repi vachindarepa mwana wavo. Saka ndakatongwa 10 years ndo dzandiri kugara ndiri mukati menzvimbo inoyi. Tiudzei kuti zvakafamba sei kana muchiti ndakapomerwa repi? Vazhinji vanoti hakuna hutsi hunongopfungaira pasina moto. Zvakafamba sei? Chakaitika ndechekuti tawirirana pakupisirana fodya. Saka season yefodya yanga yapera kutsva, mabhani yapera, yakwana nguva yekuti iketwe. Ichinotanga kuti yakuketwa, tawirirana kuti mari dzedu topanana wabva kunotengesa yekutanga. Saka tabva kudaro so ndo patakatoswera tichitobatsira bamukuru wemusikana wacho wandinonzi ndakarepa ndichiwabatsirawo fodya yavo. Saka kwakumazuva rovira kuma7 dzemanheru ndo pandakaona baba wemwana iye nemunin'ina wavo namukoma wacho vachitouya pamba pandaigara paye wane munebhaudhi wemuraini imomo nembwa nezvifefe zvaivhimisa nguruve. Kwanza tauya shamari yokutonzi wabata mwana wedu chibharo. Kati nyaya iyi handisi kuiziva. Kwanza iwewe ndo zvatoitika zvekuma4. Kati kuma4 ikoko nandichina aba mukuru wake tazoparadzana kumapast 5. Kwanza nyaya uri totaura iwe kutotinyepera. Asi wanga wane rimwe chete nemurungu wandaishandira. Nekuti kana kuporisi chaiko haana kumbobvira auya asi ndakamuudza kuti ndaitwa nhau dzakadai kunzi ndanzi ndarepa. Zvikanzi kana usina kuzviita zvinopera unodzoka. Kati kubva ipapo haana kuuya. Ende panapa handina kana anotombouya kuzondionawo zvekuti hama dzangu dzacho handizivi kuti pana akuzviziva here. Ndotongoraramawo nemachechiwo. Zvakaitika rini zvimakauya muno murini? 2023 ndo pandakauya muna Machi ndo pandakasungwa kutanga kuti ndapinda mujeri. Mati makapiwa 10 years? 10 years ndo dzandakatongwa. Mwana wamuri kuti muri kupomerwa kuti makabata chibharo akakura sei? Waita ane 16 years. Ko iye mwana wacho ari kuti kudii? Mukoti akauya here? Pana ana chiremba vakaongorora here vakaona kuti zveshuwa mwana uyu akabatwa chibharo pakonekwa kuti akabata chibharo wacho? Vanongoti kana pane mapepa avo avanoita wangoti wachiyafamba ndizvozvo. Nyange usiriwo waita nhau dzacho zvongonzi handizvo. Wachiyafamba zvinoreve? Pane bepa rawo rinenge rine nhau dzacho rekwadhokta ikoko. Saka rinenge radhirowiwa wachi. Saka pawachi paye maare wachi yedu yemahombe kumadziro ewindi aya. Saka wakaona yakamakwa ine kasaini mukati woziva kuti inenge ichinzi yafamba. Kubva pa12 kuenda pa12 kuenda pana 15 kana 45 inenge ichinzi yakafamba kuratidza kuti nyaya inenge yakaitwa. Okay. Kana tichiti munhu abatwa chibharo zviri kureva kuti pane penetration yakaitika. Ivo vakaona kuti kana mwana uyu ari kunzi iye ane munhu akarara naye umbowo hwekuti ndimi hwakaonekwa huripo here? Zvii zvakaratidza kuti ndimi menge marara naye? Ndo pandaitobvunzawo mudare ipapo kuti vane umbowo hunobatika here kuti wazive kuti ndini. Dai pakatorwa blood test takaona kuti zvakamira sei, kana ndirini ndobatwa ropa rangu neriripo, but hazvina kuitwa process iyoyo. Ndaitongonyaradzwa ende kutaura naye iye ari mubox
handina kukwanisa kupiwa nguva. Akataura naye ari mutv. Akataura achiti kudii musikana? Yaitongoti ndiwo akandibata. Hanzi makamubata sei? Pane pamwe pekuti munhu aifamba musango kwakumudzonzera musango mukamubata, makamupindira mumba here? Makafamba sei? Maidanana here? Akati aiwa handisi kuda, asi makangorara naye chete. Iye ari kuti zvakafamba sei? Iye kutsanangura kwake aiti akabva pamba achienda kunotsvaga huni paseri pedzimba dzavo, pangori nekasango kumaplots. Saka ndopaaita kunotsvaga huni ipapo. Hanzi ndava ndamuonawo ndichibva ndamutevera, bva ndasvika mubata kuhuni ikoko, bva ndatomutsiura kuti ukataura chete unorohwa namai wake. Asi inini panguva iyo ndopana ani nababa mukuru wacho. Asi bamukuru wacho pandaiti honai kana mudhara chindibatsirewo panyaya iyi, nguva yekutaurwa nemwana nenguva yenandinemi yataparadzana zvakamirawo sei? Zvikanzi apedza nyaya dzako, panangoziva kuti awa ndiwo ukama, hapana pawangatsigire inini. Chii chamuri kuda kutaura imimi zvichida kune vematare edzimhosva vari kuita nyaya idzodzi, kana kuti kune vanhu sezvevi muri kuti inini ndakapomerwa zvisina kuitwa, kune vamwe pamwe kune mumwe munhu atoti inini ndoda kukaurisa nhingi? Ya ichokwadi, nyaya dzacho inyaya dzekuti mukushandirana umu, kana munhu asisade kukubhadhara anogona kungokupomera mhosva achiziva kuti nenyaya yemhosva yerepi haukwanisi kunge uchibuda mumhosva iyoyo, inotokutonga. Kana kuti nditi hanzi ndichaitawo mapepa ekuti ndigone kubuda, handina anondibhadharira zvese izvozvo. Saka kwakutongomirirawo kana ndapedzawo 10 years dzangu ndokwanisawo kubuda. Kana mukadzi pandakamufonera kuti chama ndonyaya ndasangana nayo ndiri kukoti ikoko, akangochemawo, hapana zvimwe zvandakwanisa kunge ndichitsanangurira naye. Saka kuti akwanise kana kuuya kunoku, hapana kana kuuyawo kwaari kuita, zvese pamwe chete nehama.